chimina. Agora já caminho. E aí para lá para vai virar. Só vai ver chimina. Ndio batauza chimiro chakaitika pano vanhu vari tuwa ndezvekuti icho mwana iwava mukomana akarora mwana wakadzi vava ava vanodana nevanhu igekunhu vava ava vari mukomiti imwe chete pamaundi tachimina. yes so those situations alright ava mkuru wangu sabu ava ndiani wenyu amna ukamana unodana naye ayo amdana naye nama amdana naye alright ndakutsvaga zvapupu bozi zvakanaka kana mamusingazvizivi zvobuda pachena uye ndisabhuku wangu saka kutadza kuri muvanhumo katimo asi kana akatadzawo akakudzidziswa ndizvo taapaita chimina zvinhu zvacho usingazivi saka muda kuti nditsvage zvapupu here sapo botatsvaga zapupu mwakuri padai changamireka asikaichangamireka pamusoro taura chokwadika inini ndoda kuziva kuti zvinhu zvakatanga riini zvakutanga no haiso nyaya nyaya iripo ndekuti chimina yaita hapana kudanana mune mukadzi baba mune mudzimai amai mune murume saka zvinogona kuti anogona kunenedzerwa alright ndipo chapupu chapupu changu panapa chakamira zvokudai nyaya inautangana siyana nenguva saka ndaachiteisawo nyaya kusvikira ndaona zvimwe zvakakazikwana zvapupu ngazve zvoureva sekretary we amanya zvapupu ndazisimuke ndina bhurugwa pano wamanyara sekretary aizeyo bhurugwa apa pana pana wamanyara uyai pane mukomana abva muna akapfeka zvebhurugwa ngaveka akapfeka jezi Chelsea achishedzwa iye kuti auye chakapera matenda akaita nyaya matekunyandambuudzai murikuona mashandisa kuita vukuku kusvika kunoko pakunokutanga uko chiketura makusa angu kwakaupedzera vapawo kunobata masabhuswa makansera tichishenda pamwe chete ndizvozvo but kuti ndinosenza manje maitinanga ita nyaya kune zvinhu zvandizvona azomira kushe but anyway tipe nyaya mamiriro akaita nyaya inenge nyaya yanga yakunguraira pasi ayo atari nyaya iri pandese so nyaya yemamiriro yakaita ndeyekuti zvokudanana kwavo inyaya yanga ikangovamudzidzi angu kugara kwese kwenguva ndane nguva yakareba svika more than a year asi ndainge itiresa ndichitiresa ndichishaya umbo hwayo kusvikira ndikatongobvunza murume wangu ndikati we nyaya yekutenderera yekuti udana amai ava pane ukama yakamira sei yakandirambira andirambira nokufamba kwemazuva mashoma nyaya yakazongobuda ndeyekuti uyu murume akada kubvisawo achibvisira amai ava upi ushu akaita se kuda kutobvisa uyu achibvisira amai ava achitorudana nomukadzi wangu iri nyaya anatapa mutsura yatinobvunza iya adagedza kuti adangubvisa uyu uyo akasvika pakutochadwa unofana kutodipa kuno kutirisa bhuku achadwa pane $2 yekuti aripe panyaya iyo ava ndo vakazvenanisa daka iori kuti ripere vari kuramba varume vachirwekana ozuya akazobuda pachena kuti aiwa handisi kudanana nevava asi kudanana nomwe muzukuru wavo anonzi meri ndiye wandiri kudanana naye handisi kudanana naadzimai rei saka chaparapati waita basa okutora wacho ndokupiwa akaita kurwiswa nasabu ngataure nyaya taura iwesha ini pamusoro penyaya iyi panikuidzana kunga kuripo kusanzwisisana ina nasabu nosabu wakanoti noyo vanhu ivo mafambiro kuita ndingonzwawo nevanhu kudaiso ngatinyararei
zova mashuyo pakudaiso pamusoro chama inini nyaya iripo ndeyekuti inini chakabva takakutaurira Yashai kuna sabu. kakutaurana nasabhuku kanga karipo ndekekuti vaiti ini ndikudana namaigufera nepo nandisingadanai namaigufera ndakadana natete vakandikudza fefe takasangana pakati sabhuku wakati zvakati takadii inini datidhei racho ndatoenda kunonzi kwatudhu ndaenda kwatudhu ndakafokerwa namukuru wangu izvava mnyingi muno muina handitonge nyaya zvisingabatiri kusvika papoint iweyo mukuru yakawaura chikuzenyaya kuti kudai namaini vakatitaura tiri pamwe chete na mambo ikapi tati pambapawo pamudharawa nangu ndizvozve pambapeni mazuva avo chachira vakati kudii Wakati mukomana uyu asifamba zvakanaka nokudana adzivera. Adzivera. wewe wauwirei nyaya uiziye sunga tinoda kubata nyaya endai kumba tichaita mafrainds tu tivatonga varume takaita nyaya dzekudzanya pahuro uno mamusura watukurwa mu endai kuziva inini ndichatera ndoga ndeta mainvestigation dzavo kana ndisina kuti uyai kudare sapo amuuye manzwa amai ndinozoda sei